Bowera chiri kuti kudini 07 pa Bowera 07 mukoma KB pane nyaya yekuti pana baba vatori nemhuri yavo nemushayavo vakangoumka vachibva vaunganidza vana vavo pese vana zvikanzi inzwai vana vangu nemukadzi wangu zvepano ndezvepano mashoko andiri kutaura panapa ndeyekuti inini kana ndichinge ndazofa uyai kunoku ndokuenda kudanga vaida kudanga zvikanzi muri kuona bhuru iri kana dafa inini bhuru iri munoritema vakatonzi pano hapadyiwe nyama asi bhuru iri muchariuraya mariuraya bhuru iri panoiswa kofini yangu chamuchatanga kuisa inyama yekuitema pisi zemusoro kupwanya zvese moisa pasi kofini rangu rinouya pamusoro penyama ishi then ndozofutsirwa ndozvamuchaita ndozvanokuunganidzira chete zvimwe zvese hapana chimwe chinhu chakaipa ndangoti ndikuzivise kuti kana pana mumwe anenge asingazivi muzoziva kuti zvakaita sei zvakamira sei saka ndonyaya ichi ndonyaya ndinayo zvadaro mukoma KB inzwai zvasoitika mombe iyoyo kutaura kuni kwatiri kuti mombe yakabva yashayikwa kushayikwa kudisappear haisi kuwanikwa baba vaneimba kubudiriro baba vane kuimba kuEastview vane imwe imba iri kuBulawayo kubva 2019 payakavakwa aisati yagara muno muno muZimbabwe nekuchitungwiza vaneimba zvakare saka mombe yakabva yashayikwa baba vaiko zvino zvavangotaka kuti dzimwe dzenguva vari pamba vanenge vachishevedzera kuti iwe nhengi handisi kukuona wani uri kufunga ndikafa ndichaita sei ndinovigwa sei munhu wavari kutaura zita kuti iwe nhengi iwewe mwana wemukoma wavo akatofawo kare asi chakashayikwa pamba apa asi muni imombe yacho yakaunganidzirwa vana kuti kana chinge ndafa muchaitema moiuraya asi pano hapadyiwi nyama iyeva mukatoiuraya zvakare isadyiwa nevanhu munoisa muguva pamusoro penyama iyi muiwaridza pasi pamusoro penyama iyi ndio vanoisa kofini ramo saka kuzvinozvi baba vari kurwara vari kungotenderera vachitosungwa vachiswa panzvimbo saka ariko munhu akazotaura kuti baba vakaromba hombo but mombe inini ndinogona kuti ikwanise kuti iuye pano ndobva wirirana so kuwirirana kwavakaita mukoma KB asi mombe sidete sei yakuzorwa baba vachiri kubatwa vachiri kusungwa vakangoregedzwa chete vari kushayikwa vari kuenda asi kunyange vakasungwa kudaro vanenge vachichema vachishevedzera kuti naiwe nhengi hauzivi kuti handingafi kana pasina nyama ichaizviswa pa ndichaita sei asi chakashayikwa imombe so vanhu havasi kuziva kuti voita sei ende mombe haisi kuwanikwa baba vakaunganidza veukama vana vave mumba mavo vana chete nemukadzi wavo vana vakawanda sei pamusapa vane vana 6 zvikanzi kana ndafa ndiri kudwara ndiri kurwara apa papasitorina kurwara vangu vasingarwari havasi kurwara zvikanzi kana ndafa mombe iyi hatuna handi yekudanga okay ndiyo munofanira kuuraya kana maiuraya vana vakatofunga kuti parufu rwangu ndio pamuchauraya nyama zvikanzi kwete parufu rwangu hapadyiwe nyama asi kana ndafa ini munoiuraya ende yakanzi munoitevera kutsanga yakudaro kana kuti ivhu rapinda parasho ukandwa muguva kofi yangu inofukidzwa pamusoro penyama ishi vasati vafa mombe chibva yashayikwa havasati vafa baba havasati vafa penyu endi vakutanga kurwara vakurasika njere asi vari kuti iwewe nhengi iwewe zvaosisawanikwe wakaenda kupi saka ndinofa sei kana usipo iwewe asi wauri kutaura zita mwana wehama yaumukoma yavo akafa kudhara asi chikashayikwa iko zvinozvi imombe mombe haisi kuwanikwa iwani mombe isiri kuwanikwa yavakanongedza iye kanoti dzakati wandei wani yavakanongedza ndo isiri kuwanikwa nai baba Isabel sei baba avo vakazoshedza vana vavo chete vakadii kushedza veukama kuti vaudze kuti kana nokuti vana havana chokuita kana baba vafa ichokwadi hama dzavo ndo dzinenge dzichimiramira vanozoteerera here zvinenge zvataurwa nevana ipapo ndio panonetsa mukoma KB but iko zvino zvakafanira kuti vateerere kuti zvavari kuudzwa nezvakuitika vakutoudza hama dziya kuti baba kurwara kwavari kuita vakatiti zvakati nezvakati musuya saka mombe yeshe vakatiratidza ichawanika ichingoshaikwa mombe one baba vakurwara ndiani aunza nyaya kuchimuti mukoma uyana baba ava kusanganisira nevana vavo nemukadzi wavo vese vana mukoma vakuzviziva vakazoudzwa nyaya iyi hama yavo yakurwara mombe haisi kuwanikwa komubatsira akataura kuti ndiri kudziwa kura ng'ombe ndichakuuzani kuti mombe ibwerere ari kuti kudini ndo zvaari kuita ndozvamirira vanhu zvikanzi mombe ndoita kuti uye pano aperera anoitaura kupe yes rikiti vo but vanokuratidza kuti enda patakshop iyo
ndio panogona kuwana mshonga. Tuck shop. Yeah. Hanzi pane umwenesa akatomboshanda pachipatara ipapo akatanga kubaya wana majekiseni akaudzwa nevamwe kuti we ndiwo wakuonesesa nditi. Ha? Aitonzi gara pasi. Azvingobuditswi izvi. Baba Isabel. Ndikuzivisa kuti mukati meguta reHarare muri weZimbabwe nzvimbo inonzi kuVainona uko. Padhuze nepachikoro chiri kuVainona. Nezuro pakangomuka kuseni pacho paonekwa paine zvinhu zvinofundiswa vanhu zviri pakati pemugwagwa. Zvakafanana nemabhaus anokona kuitawo 6 airatidza kuti mamwe ane wine, mamwe anoratidza kuti ane madrink aripo akaitwa line. Kumashure kwachona kuchibva kwaiswa maplates anga aripo ane nyama dzakasiyana dziri maplates dzakaiswa ipapo. So pasaidi pacho panoratidza senge pane zvakapisirwa ipapo paine madota. Ndofa zvakosiwa zvakadaro vanhu vaingosvika chingonyenyeredza vacho tezo chiripo zvokuti mukatoenda pa WhatsApp channel yedu munozviona muri yeZimbabwe zviri smart zvakanaka. Waini iri makapu plastic kuzoti nyama iri maplates kunze kwewaini nenyama chii chimwe chiripo ukatafanga tsinge maraisi zvirimo mukati mumo. So zvimwe zvasingatarisi zvokuti panga pano kusvika manje kuti zvimburi zvii zvaiswa nani nemhaka iyei uyezve paazviisa ambozviisa zviri zvei. Vanga vachida kuita sei vanhu ava? Amene kuti vanga vachida kuita sei? Mungazoti makapu aripo makapu manganiko? Pane makapu 6. Nemaplate 6. Okay. Saka vanhu ava vanga vachitoenderana kava. Amene kuti makapu anga aripo 3 nemaplate 6. Alright. Ende mukati memaplate ka makaitwa senge mukaona kuti muchidya China food iyai. Pane tumwe tumastiki tinenge tiripo tuya. Turimo turipo mukati toto. Kuratidza sekunonzi vanhu vanoda kutodya nyama yebeef, mumwe mune mavegetable, mumwe mune rice, tumastiki tuya twakakroswa pamusoro pemaplates. Zimbabwe muri kunzwa kakuVainona mungaziva here kuti pakawanikwa zvinhu izvi inzira dzipi nedzipi kuVainona? Ndangoti opposite neVainona Primary School. Mukangosvika paVainona Primary School opposite ipapo rodi dziripo ipapo ndio pashiri. Pakaipa Vainona Primary School opposite ndio pakawanikwa zvinhu izvi. Muchidaka kuzviona mhanyai pa National FM WhatsApp channel munozvionera mega. Munofunga kuti vanhu ava vakazviisa ipapo vaida kuita sei? Chirongwa ngati mekubvadzana kudzodzera dziri kuitika matima nawo senyika ino. Paka Chinhoi chiri kuti kudini? Nyaya iri paChinhoi muri yeZimbabwe yakamira sezvizvi. Kuna baba vari mukati menzvimbo yepaChinhoi. Vari panzvimbo yepaChinhoi kudaro baba ava vakavaka imba yavo. Imba vakavaka imba yavo kudaro kutaura kuno kwatiri kuti vane 11 years vavaka imba yavo. Asi imba iyi kubva zvavaivaka havana kumboigara. Imba iyi ihombe zvokuti panogona kuita maroja mumwe akaita room yake 7 kana 8. Asi baba panogona kuita panotenderwa kuita maroja maviri kana kuti iwo maviri chete. After maviri ikonozvi ivo vanotobhadhara imwe imba yavari kugara muguta reChinhoi iyo, asi ivo vane imba yavo vachitori nemhuri nevana. Izwa zvakazoitika muri yeZimbabwe kutaura kuno kwatiri kuita nzvimbo yatiri kutaura iyi itori nerufu. Mushure mekuti izvo parufu uru mwana wavo akafa. Mwana afa kudaro kwavari kugara vakanzi nechi nemunhu wavari kurodzera pamba. Ndinozviziva kuti imi munemba yenyu asi muda kugara parapa. Asi panyaya yerufu handikwanisi kusumudza rufu uhu kuti rwuitirwe pano. Imimi endai kupi? Munochemera kumba kwenyu. So mwana uyu anga ari kumochari. Baba vemwana vakaudza veukama vakati ichokwadi hatingaidi kunoitira rufu uko. Baba vemwana vachibva vati kana maramba kuti rufu rwuchitwe panapa ruchiitirwa kuimba yangu, veukama handisi kuramba kuti handiye kumba kwangu. Asi pari kubva board kumochari ichiuya ndiri kukumbira kuti isasvike pamba inongonanga kuchipatara. Veukama vakati mwana 22 years kunyangwe angasati aroora munhu mukuru haafi akavigwa zuva ranhasi raari kubva kumochari. Anofanira kumborara mumba. Imba yacho ndio imba yenyu imi. Mwana anofanira kutopinda mumba. Zvanzi alright. Ndanga ndati mwana ngaadarikire kumakuva achinovigwa. Kana mati ari kusvika pamba hongu mutumbi ngausvike pamba, but inini kana mutumbi wasvika pamba handisvike pamba ini baba vacho. Mochiviga zvenyu mwana wangu mochiita rufu rwese. Ndinozouya kana maita sei maviga mwana zvikanzi kwete hakuna zvakadaro. Baba munofanira kuti musvike pari? Munofanira kuti musvike pamba. Muri yeZimbabwe regai ndikuzivisei vanhu vakaramba vachinesana baba ava vachibva vauya pamba kudaro. Mutumbi wakauya uchibva wasvika pamba. Wasvika pamba mukoma KB
mutumbi uchingoiswa mumba kuti vanhu vagadzikana kuti mutumbi waisa kumba vanesva vanopira nekureverera vanhu vakuchigadzikana kutizvo madzisawira nevanopinda mumba vanhu vachingogara pasi kuita sekunonzi bhodhi yauya toita sei veukama nevanoda kuti mwana ichichi chaitika panapa mutumbi ucharara mumba veukama vauya ndevapi mangwana nzvimbo ichavigwa munhu ndeyipi mukoma KB vanhu vachangoti pasi dzauya nyuchi pamba nyuchi dzapindira nyuchi pamusha nyuchi dzine kuwanda kwadzo mukoma KB nevanhu vakarumwa zvaisaratidza kuti nyuchi dzaida kuruma vanhu asi zvinenge dzaivenga pamba apa pakarumwa panga paine vanhu vanosvika kuma60 vauya kurufu but kuma60 pakarumwa vanhu 3 chete 2 avasi veukama 1 ndeweukama kusanganisira naye baba vacho ndo vakarumwa zvakanyanyisa zvekuzvimba baba vachibva vabva pamba vabva pamba kudaruka ndikati baba vakabva pamba ndikati sikunonzi ndivo vakabva vega vanhu vanga vari parufu mukoma KB kwakuchitiza kubuda muyadhi nyuchi zichitendera muyadhi vachibva vabudamo baba pavanhu vakarumwa vese ndo vakwanisa kubuda vachiti ndambozvitaura inini kuti dai mati ndisasvike pamba apa kana kuti mutumbi ngaoneke kumakuwa kunoenda semu kunovigwa vanhu vachibva vatiza nhasi mukoma KB ndikuzivisei baba vaenda kuchipatara kudaro vakati imi veukama chironga ine zvirufu pamba apa kuti zvazvadaiko zvinozvi mochiita sei asi mutumbi uri mumba nhasi izuva rechi3 mutumbi uri mumba vanhu vari kukundikana kuda kupinda muyadhi nokuda kwenyuchi vari kutya nyuchi ende vari kufungira nokuda kwekupisa uku mutumbi unogona kukanganisika saka mukoma wemurume uyu nababa vake vese vapenyu ndo vafamba kwavaenda vakanzi vane zvavaroda kuti vaite pamusha so zvavanzi vaita havana kutaura asi baba vemurume uyu anova ndiani mwana akashayika vati bhozho ndine zvandinoda kuti ndinosvika ndichiita asi kuda kuita kwandiri kuita ndiri kuvhunduka ndiri kufunga kuti ndikasvika kana zvisina kuita mune zvakanaka ndinogona kurumwa nenyuchi ndikakuvara but ndichazvitangira ndiri kugedhi sokureva kwaita nokuti mubatsiri andituma kuti ndiite zvinhu izvi aramba ati ane zvaari kuita asi ati zvaandituma nazvo zvichanoita asi handisi kuziva kuti kana chike ndapinda kana kuri kuti zvaita kuti nyuchi hazicharuma vanhu vandichaviga nawo mwana uyu ndivo here semazuva ose kana kuti vanhu vacharamba kudzoka pamusha uyu saka izvezvi ndamirira kunzwa sekuru ava kuti pavari kunopinda umu vatenderwa here nenyuchi dziri kutenderera paruvanze asi nyuchi dzimukoma KB vanhu vari kudarika kunyange nekumagedhi vari kutoona kuti muyadhi muri kutendera chi nyuchi saka mutumbi wemwana uchiri mumba uri mumba but uri wega mwana akura seiko yaka 22 years ari mukomana baba ava sei vairamba kuzogara pamba ndo zvisati zvataura kana baba uchari kushevedzera kuti takungomayene kunyaya yekuti dai mwana avigwa kana tichizogara pasi veukama toona kuti chii chiri kuitika uyezve ndiri kuvhunduka wai mubatsiri andirambira kuenda ndaida kuti mubatsiri asvike otungamira iye but mubatsiri ati zvandakupa izvozvo zvichaita asi mukupinda muyadhi menyu kana muchinge mangopinda zvakare kunyange nguva yamapinda iyo itai kuti muvige mwana nhasi atsvaga here rubatsiro kune vanoona nezvekuchengetwa kwezvisikwa kana kuti mhuka nokuda kwekuti kana pane nyuchi vanoziva kagiya rokupfeka kuti vaita se vanobata kanyuchi hapana here vakwanisa kutsvaga vanhu parizvo vasati vasvita ndingangoti njere dzemukoma KB nenoa anotombofunga kuchitaura kuti vari kuonaona zvenyuchi but apa vari kumhanya kuti vanenge vane pfungwa dzechivanhu mumusoro mavo kuti nyuchi dzatifungidzire ndedzemusango kuri kufungidzira kuti nyuchi idzi pane adzitumira kana kuti nokuda kwokuramba kwanga kuchiita baba vanga vachiziva zvichaitika Zimbabwe munofunga kuti baba ava pavairamba kuti mwana anochererwa kakumba kwakavaka pane here zvavaiziva 0713938538 kana 0789600748 takazofamba sei iri kuenda kwamambo atori nedheti iri kuenda kwamambo kuti anotongwa asi mutongo ndichataura nemupurisa wamambo sezvindaitaura naye kuti kana machinge mapedza zvembuita mondiudzawo ndigonzwa kuti zvakamira sei uyezve vakuenda papi asi pane chinanga ndichingotyira ndaityira mukwasho kwamaruma huko Israel Tembo kuti apana tima black label here kuvainona uko ngozi akasvika norova Israel Tembo oko yalekani kakumwe na kudi ya bzinu dhamlenge muchona ka munjira regai ka yandoda kutaura pana pakatika mukati meguta reHarare sechiziviso kana kuti kanyereka nyika diki ndizokupa nyaya mukoma KB kune mukombi yaibva mukati meguta reHarare ichienda ku Epworth pazuva ranezuro yakuenda kudaro kuchibva kwaita mwana akatanga kuchema ari mukati mekuchema mumota vanhu vanga varipo vakazama kumira vakati nyararadza mwana vakaita sei kusvika vanhu zvatoomarara kuchibva kwaita vamwe mai vakatizvo ini hangu ndiri kukumbira hangu kuti munomu ndiri munomu ndatombonzwa kuita sengunonzi handichaoni masu angu
saka izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita ndakuti asingenda kuona but ndiri kunzwa miri wese uri kutsva kana zviri izvo zvandanga ndichinzwa ini zviri kunzwa ine mwanaka ndifungi mwana haada kutombomira mushe kuchibva kwazoita vanhu vakabuda umo mota ichibhoila katanga kubhoila mukoma KB asi kubhoila kwakaita mota iyi yakabhoila yakamira ichifamba yange isingabhoile kuchibva kwaita motokari yange yakudarika zvezvo kunzi moda help yechi chiri kuitika kuchibva kwanzi nevanhu pane zviri kuitika zvakare zviri kuitika munhu angari motokari yakaipunzwa iyi angasika drive munhu akagara paside achibati muvana vadiki kazhinji mukafamba vanhu vasina kunaka zvinenge sangonaka ndobva asvika ndinoda kuti vanhu vaende plus mwana uyu aite zvakanaka vanhu vaende madii matimai avasara muri achibva buda 20 vati mota kumutswa mukoma KB pakutanga ichingo kikwa start ichingoita inzi aisinga reve ichita long start ichingokenga chete isingamuke achingudeke kanzi ita kuti avakwire vaende pakanzi vakwire vaende zvikanzi kweni mandibvisire zvikanzi kwa maregere kuti ndabonire mari kudarika vamwe kupinda vanhu mota kusati wa mukoma KB mota kumuka asi mai ava vakasara vakamira ipapo vakatozoonekwa nemwe munhu akakwira mota achidzoka mota yakumberika ainodzoka achidzoka anoti iye achidzoka akaona kuti mai vakamira sei vakamira varipo ipapo mwana uyu kuzvino ndiri kubvunza kwanza anga right ndazoti ini ndipewo nhamba yemunhu uyu akasvika pane kuti munhu angakunzi nevanhu tipei nhamba yako tipei nhamba yako chii chakaitika zvikanzi mai vangasina kutombomira zvakanaka ende mai ava havasi mugari wemunomo vari kutoenda kumba kwemuroora kumbe kwemwanakomana wavo vatori neshoko rekuti mwana wangu kubva zvandakamubereka inini handichatiri kuwana saka mai vakatorongedza ndine urombo handinotaura zvakawanda asi kwavari kuenda mai ava ndine urombo handizivi kuti kuchafambika zvakanaka amai vari kunzi vanga vakatakura vanga vane katundu ndivo amai vakadzikiswa mukombi vachinzi ndivari kuda kuti motokari isafambira zvakanaka mota kubhoila mukoma KB mwana achichema ende vamwe mai vakataura vakatizvo ini ndiri munomwe ndamboita senge munhu asingaoni ndikateka kutsva kana kutsva kwandiri kuita kuri kunzwa mwana uyu hapana kwatiri kuenda dai mwana atosara zvake but motokari yakauya ndo yakatizvo madii masiya mai ava kuti vabvume kusara oitiko ndidhorasi mutsvage imwe mota saka vakazowana retransport kubva pavakasiyiwa hapana ari kuziva tiko zvino zvakaona transport here but vakasiyiwa ipapo motokari kufamba ndatsvaga zvise nhamba dzadhiraivha ndikuona zvikanzi mota bhoa hapana chakagadzirwa saka mwana akachema uyo ndiye akakonzera kuti vanhu vazive kuti mwana akachema ndiye akakonzera kuti vanhu vazive kuti mukombi wamuna kumira mushe saka muchidimbo muri kuti amai avanga vakatakura chii hapana kaudzwa vakati kwakaonzi avanga vasara ndura zvakaita chishamiso chakawanisa zvikuru sei chakatyisa vanhu vakawanda kusanganisira vakuru veguta nokuti ndakataura nevamwe vatatu vakakwanisa kuita semakanserasi vakakwanisa kuita sekunzi handina kuzokwanisa kupinda kunashi asi ndakakwanisa kutaura nemumwe anoshanda naishi achiti kana zvisina kusvika kwatiri seshoko rauya tichakwanisa kuchinzorisa bhuku munzvimbo anoti kudishi right nyaya ndiri kutaura mukoma KB ndeya musi wa 2 January 2022 musi wa 2 January kune imwe nzvimbo iri kubhindura kwakaitwa mhemberero nemafaro riri birthday party birthday party randiri kutaura iri rakaitwa richiitirwa munhu akafa tenyoroshwiri beneforoti horomaiti munhu wandiri kutaura uyu mwanasikana akashayika but mafiro akaita mwanasikana uyu akanga aita zvokumitiswa achigara pamba ndokuita pamuviri aita pamuviri kudaro ndokusvika panguva yekuti izvo aida kubvisa pamuviri pake achida kubvisa kudaro akatoshayika ari munhu aibleda zvokuti akatozooneka kuti iye anga ari pakubvisa pamuviri ndokubva ashayika ashayika kudaro kutaura kuno kwatiri kuita gore rinori nderechi2 ashaya saka munhu dheti randiri kutaura iri ndozuva rakaita sei ndozuva rakafa musi wa 2 January saka musi wa 2 January wasvika uyu vanhu ndokuita birthday
ndokuti ndozora ndoti munhu akasheka musi akazvarwa musi wa 2 January right munhu akafa last year nenzira yokuda kubvisa pamuviri asipo pamurume ari kumba mushure mekuti aita pamuviri akwenda kutaura kuti mukomana akati pamuviri ndeuyo mukomana achibva aramba ndokutiza munzvimbo atiza munzvimbo iye ndokuzama kuda kubvisa ndokubva afa 2 January ndozuva rakaberekwa asi iye dheti raakashayika idheti risiri 2 January okay 2 January ndozuva ravenese rakaberekwa saka musi wa 2 January gore rinori ndokubva vaita birthday remunhu akafa vanhu pavakaenda birthday vamwe vaifungidzira kuti idambe vamwe vachifungidzira kuti majokes tichazonyatsoudza kuti ane birthday party ndiani pakazoitwa keke ndokubva raiswa mufananidzo ndokubva ranyorwa zita remunhu ari kutaura nezvezita rakapa ndiye munhu akaita sei akashaya saka vakawana nopakatira kuti kuchiri kuitika chi pakaita one mwe munhu akanzi anofanira kuti acheke keke but asiri wemufamily iri shamwari yaamai vemwana akazoramba kusvika vachiti chokwadi ndikacheke keke rine mufananidzo nezita nedheti remunhu akafa tichipemberera birthday yake pakaitwa birthday iri vanhu vakafara vari pamba kudaro zvikanzi aiwa risi kugumira pano tiri kuenda zvakari kuguva remunhu wachona ndopakatanga kutaramuka vanhu vakawanda namba yakanga iri pamba vanhu vachitanga kuita muchinhu chavo yanga yakawanda namba yakazovepo panguva yakatariswa kuti vakubuda pachina kuti birthday party nderani namba yakatanga kudzikira nenamba yakazonzi tiri kuenda kumakuva kunofara richidira dori baba richida sei babapoka namba yakadzikira yakasara vanhu varishoma but chokwadi chakazara nechekuti vanhu vakavhunduka kuti chokwadi here saka ndine imwe nyaya zvakare iyo hatida kuzoibata ichinzi muharare zvakaitika 40 zvakadaro 40 but vanhu vanenge vasina chokwadi nesu tinenge tisina kuibvunza hatitauri nezvazvo but nyaya ndiri kutaura iyi ndeyepabhindura but ndakazoita rombo rakanaka rokunotaura nehanzvadzi yemufi musiri ndikuda kutaura naamai vacho nokuti papa pandiri kutaura apa pakaitika zvinhu izvo hapana baba vepo vakasiyana naamai ava but vakasiyana naamai ava vakabvarwa pasi vachibva vaenda kwaitine nzira yokufa right ndokusara amai voga pose pakazofa mwanasikana uyu baba vepamba vanga vasipo mwanakomana akataura achiti iye amai vangu vagara vachitaura vachiti mwana wangu ndiye mwanasikana wandanga ndinaye 1 ndanga ndichifungidzira nokudzidzisa kwandakamuita charoorwa zvakanaka aroorwa zvakanaka ndigodya mari zvakanaka sezvo ndisina ndichirikadzi pano ndisina murume anochengeta ndaitoziva kuti pavanakomana vandiinavo nemwanasikana akaroorwa ndinenge ndavina vamona kuti mukomana zvakare ndakuchengeteka saka hazvisi kupera pakati mandiri kusvikira zvazopera ndopatichamira kurangarira chii mwanasikana wangu saka nekuziva kuti ndiri kumurangarira ndichamwe zuva raakazvarwa rikangosvika ndichaita birthday party rake yai ndizvo here zviriko mazuvano ndizvo here zviri kutrenda kuti kana mushakabvu musi wakazvarwa nyangwe akafa munoita birthday party rake mondopemberera moendaka kumakuva kwakavigwa munoita sei munodira kadoro muchipemberera zuva rakazvarwa asi iye ari mushakabvu akafa kudhara kungoudza mhuri yezimbabwe kuti kana nyaya yepabhindura iyi vanhu vazoenda kumakuva vaenda kumakuva kunopembera variko pamusoro pekupembera birthday party yemunhu akafa yemusi wa 2 January vasvika ikoko vanhu namba iri vanhu yakadzikira but kudzikira kwenhamba yakadzikira kune vamwe vana vakawanda vakatevera vachienda ikoko vari vana vevabereki vasina kuenda ikoko right vana vakatevera ikoko kune mwana akaenda ikoko akatomborika kuti aitombotamba nevana vepamba apa ndokusaka vasina kumusiya nokuti vaitoziva kuti mwana wepano nokuti vabereki vakatinochidzana navo vana vano vachitamba pamba apa ndokubva vaenda naye kuenda kwavakaitako kwakaenda mota dzinokwana kuita 3 dzakatakura vamwe uye zvepadhuze vamwe vaitofamba netsoka then oroshewiri beneforoti horomaitisipaini for the betany pro vadaro mukovakepe vasvika pai vanhu vari kumwa vana vakabatitswa tumadhiringi chezeka vachipembera vachiedzera vanoda kudira chiri pamusoro perinda ichi chavakabata icho chodira ipapo tichipemberera vamwe vachizama kuti ukaona pane doro pane marara muchibvisa marara pachikliniwa muchitaura nezvake vanhu vachifara ndokubva pangodonha umwe mwana 1 umwana asiri mwana wepamba apa akakolapsa ari ipapo ndokubva adonha ipapo
akatozotakurwa nemota. Mwana uyu paakatakurwa nemota haana kuendeswa kuchipatara state, vakabva vaenda naye kumba kwavo. Vaenda naye kumba kwavo ndokuenda kunochevedza varidzi vemwana. Havana kuenda naye kumba kwavo, vakabva vatakura mwana uyu vakaenda naye kupi? Kumba kuvabereki vemwana uyu. Zvikanzi tavaine mwana uyu, mwana uyu anga achitamba nevamadonha, but havana kukwanisa kutaura nyaya yekuti mwana adonhera kumakuva kwaangaenda kunopemberera. Mwana akura sei? 7 years. Ari musikana. Right. Adonha ndo zviripo zvanzi maita basa mauya nayo. Shoko harina kuzivikanwa nevaridzi vemwana kuti ndo zvaitika. Ndokuzouzwa vachinzi izvo. Munoziva here kuti mwana uyu adonhera kumakuva. Ende mwana uyu akadonhera, ndingangoti akatodonhera vachitenderera guva achifarwa nayo ndokudonhera pamusoro peguva iroro. Regai ndikubatai muromo baba Isabel. Musikana uyu adonha aendeswa kumba kwavo nevanhu vakanga vaine pati yavo yokupemberera mushakabvu wavo kuti ndozuva raakaberekwa, ndokubva takura mwana wakaenda naye kumba. But vasiiwa nokudaro ivo ndokusvika ipopo vachitizvo takumbobva kunopedzisa pati tange tatinga tambe kana kufara paine mwana wevanhu adonha, nokuti muri wavakidzanidzana kuti hama dzedu, saka tavaine mwana uyu. Ndokubva vasiya 10 years ivavo vikazi kana pane zvimwe zvinodiwa sanobatsirekai takumbodzikira kunopedzisa pati. Mashoko ndokusara achisvika zvikanzi mwana wenyu adonhera paguva, ndokuadonhera. Daniel apo vanhu vachiri kupati. Vanhu vachiri kupati vaya pavakanzwa kudarira kuti ndozvaitika. Ko mwana adonhera paguva sei? Kusei vasina kutaura, sei vasina kutiudza wewe undisira mwana pano. Ko rudo rwari kuzotiya 10 years mwana wangu angozvirayirwa nderechi ndokutakura mwana ndokudzokera kuguva kava kune vanhu ikoko ndokunosiya mwana ipapo. Vakangoita shakurayo tsvagayo mota ndokutakura mwana ndokungomusiya vanhu vachifara ndokurova mota ndokuenda. Vanhu vese kusara vakamira kuti kumwana watamboenda naiko zvinadzoka sei. Ndokuzotora mwana uya uyu ndokumhanya kuchipatara. Akamhanya nevana mwana kuchipatara ndo vanhu vaya vakanga vaine pati. Right. Ndokumhanya nemwana kuchipatara. Vamhanya nemwana kuchipatara ndo pavakazoenda kune musabhuku wemoti isusu mwana auya kupati. Ende pati yedu isu hatina kumbolimita kuti vanhu vanouya nevasingauende vapi. Takangosvedzera kuti vanhu vada kufara nesu vana kuzofara nesu, but tinenge tingomenshina hedu social distance, but tichifara tiripo. But mwana adonhera kupati, adonhera kupati taimuendesa kumba kuti hatingafari tega. Mumwe mwana wevanhu achirwara ndokuendesa kuvabereki vake, but taona vabereki vatakura mwana ndokuzomudzira kusekwa tiri vachibva vatiza. Saka mwana tiendesa kupi? Kuchipatara. Sabhuku ndo vakatozoenda ikoko vaende kundokushedzwa se ndokuungana varidzi vemwana zvikanzizvo vakadai vakatiudza chokwadi chaitika kuti mwana adonhera paguva zvakadaizvo toziva kuti totangira papi. Wai vakangoedza kusiya mwana, ko mwana adonhera paguva sei adonha ari ega pakati pevamwe vana. Sabhuku ndokuti ndiri kukumbira kuti vanhu imimi vanga vaine pati nemi varidzi vemwana pazvose tisatataura zvatiri kutaura izvi kuti chii chakaitika kana kuti nyaya inofanira kuti iitwe sei. Tangai marapisa mwana. Kana mwana wenyu right moziva tocheka kuti nyaya ingataurika sei. Saka kutaura kuno kwatiri kuita mwana uyu anga achirapwa, but izvo zvitaura kuno kwandiri kuita akabuda kubva hospital. Akabuda kuhospital ari kumba hapana rimwe dambudziko riri pari, but vanhu vasati vaungana. Vanhu vari kubvunza kuti musikana akamitiswa achigara pamba pevabereki akashaya ane makore mangani? Anga 21 years dzekuberekwa. 21 years dzekuberekwa. Inzwa unzwe KB chepabhindura icho ndo chinonzi chipini. Mashura chaiwo mambo akazvinzwa vanoripiswa mombe chaidzo. Ndimutsiroka driver wekupurazi kwangu Peter Zulu, ndinonzi Samuel Chinorwadza mbinga yepadombo shava. Pane zviripo apo kanyemba doro rinenge richinwirwei. Konya kufa anga achinwa doro here. Urombwa uho pamwe vanoziva mafiro ake mushonga uyo ndinonzi Mai Leini Chaputsira kuzvivigwi kwa gutu. Ndimhoreseroka amai vangu kuchinhoi kuRainfield nevamwe vose vanondiziva. Muzivise muri yeZimbabwe. Paka chiredzi chekuchiredzi chakamira sei? Paita murume ashamisa vanhu vakawanda anogara mune imwe nzvimbo iri kuchiredzi. Okay. Murume ane mudzimai wake, but kuroora kwakaita murume uyu mukadzi wainaye iko zvinozvi ndiwe chifoo pakugara naye. Vamwe madzimai vakaroora vese vakaenda, kwete nokuti iye ndiye aramba mukadzi, nokusimudza mashoko okuvashedzera kuti zvepanapa zvatiomera, rudo rwepano kana kuti imba inovakika inogarika takuenda izvo. Ende vaitooneka kuhama dzemurume kuti regai tigare taruva pasi takuenda nezvikonzero zvavaitaura zvakasiyana siyana. Zvikonzero zvacho mungazviziva here? Zvikonzero zvimwe zvezvimwe zvacho ndezvekuti baba ava vanogona kuita 2 days vasiko kubasa, pavanodzoka vachitanga ndiri kubasa, wotozonzwa kubasa uchitumirwa munhu kunzi
ko amusi kuya kubasa muri kurwara here kana kuti kunzwa kuti iwo vambenga uri mumaoko emapurisa nyaya dzicho dzimwe ndedzenoizi vanhu vanouya vachibvunza vamba vachivatsvaka vachinzi varinana nemukadzi wangu nyaya dzakasiyana nyaya dzachona dzinotokonzeresa kuti mukadzi ndianotopinda bhizi nekuti kana murume asina kumba havatozivi kuti apondwa here aita sika nochicharira nekuti ane nyaya dzakawanda saka vakadzi varovharwa pasi iko zvino zvazoitika ndikuti atora mukadzi waanaye iko zvinozvo ndewech4 pamukadzi wech4 waanaye haasati apedza gore naye right. Mukadzi ari pamba pa akaudzwa nevanhu kuti pane vakaenda but tanga unyesoongorora kuti pakanaka here mukadzi uyu ari kunetsera nemurume nenyaya kuti haasi kuda kuita pamuviri ari kuti arida kuona imba mamiriro ayo saka nemurume panomboita manetsana dzimwe dzenguva right. Iko zvinozvo murume uyu akabva akanganiswa makanganisirwo aakaita ndeyekuti iye mumba haachakwanisi kutamba nemudzimai wake akakanganiswa nani akakanganiswa naye ndokubva vafamba kufamba kwavakaita akabva anzi iwewe une munhu wawakatamba naye uchiita semurume nemukadzi but asiri yemudzimai wako mudzimai wawakatamba naye mukadzi wemunhu mukadzi wemunhu iyeye ndiye akakugadzira magadziriro aya mushure mekumbonetsana une zvavakamuvimbisa zvausina kumuitira mukadzi wemunhu akatamba nemurume uyu ndiye akamugadzira ari kushevedzera kuti kana usina kudzoka usina kundiitira zvaukandivimbisa ndingatoita kuti nyaya iyo ibude kana ndichirambwa ndorambwa kana kuti ndichakuita zvimwe zvinhu zvaakakuita zvachiita zvimwe zvinhu zvaasina kubuditsa nyaya ndo zvavepo zvawakaitwa izvo kana usina kuenda kunobhadhara kana kunotaura naye pane vaukataurisana nawo zvakaoma bhati mukadzi wemunhu right. Handiita kubepo mukoma KB murume uyu aenda kunopotera misheni kuona kuita mina 4 yaakaenda kwasabhuku achiti ndiri kupotera ndinofungira kuti ndokuoneka kakanganiswa kwaari kutaura vakadzi vese ava vakadzi vevanhu vanokwana kuita 4 vari muvhileji imomo saka sabhuku achibva ashevedzera achiti iye ndiri kuona matemo pamusoro pechinhu ichi nokuti vanhu vavakadzi vevanhu ndizvozvo ndoshevedza here vakadzi ava pano ndinokwanisa here kushevedza mukadzi wemunhu nemurume ari kundipa shoko rokuti izvo ndakanganiswa mubedroom handichabamirisa baba mumba nenyaya yekuti ndakakanganiswa but kwandiri kufamba ndiri kuudzwa kuti akukanganisa mukadzi wemunhu sabhuku ari kushevedza kuti murume auya azvipira kutaura neni but ndoendi here kunoshevedza mai ava hazviti ndishevedze mai ava pasina murume wavo murume anotoziva kuti ndo nyaya iri kushedzera mudzimai wangu murume nemukadzi vachona ava vakaita zvinhu izvo havasati vaudzwa nasabhuku kuti muri kunzi munofanira kuti muzosangana nemurume uyo ari kuti mubatsirane naye nokuti akashinda nemi kana kuti murume wachiudzwa kuti ari kuti iye kurwara kwaari kuita akashinda nemudzimai wenyu ndo zviri kukonzera sabhuku ati handisati ndakwanisa kutaura nevanhu ava ndiri kutya kana kuitirwa ngozi pamba pangu matemo achasimuka pandichataka kutaura mashoko ekuti murume uyo ane nyaya yake yekuti akakanganiswa hachisina plani kana mumba make imba yemukati nenyaya yekuti kwaakafamba ari kunze mukadzi wemunhu waakaganga naye ndiye ari kukonzeresa izvi chii chinoitika uyezve ndine vanhu vanokwana kuita 400 piwa nodana vapi ko kwavakafamba nemudzimai mushure mekunge murume asangana nedambudziko iri munhu ari kuvabatsira hana kutaura here kuti wakagadzirwa pakati ari kutaura kuti mukadzi wemunhu wakatamba naye apo iye ane vakadzi vakawanda saka sabhuku ari kuti ndakwanisa kumuti kana inini ndakunonokera unogona kutora imwe nzira chandisiri kuda ndechekuti vanhu ava ndivashevedze padare rangu hazviti zimbabwe vedare machinzwa chekuchiredzi zvinoita here kuti sabhuku adane madzimai pamwe chete nevarume vavo vachiuya kudare rasabhuku kuti azotaura nhunha dzemurume uyo asisina zviri kubuda mumba yemukati mushure mekunge agadzirwa nemukadzi womuridzi wakachinda naye
pakaenda kunobatsirwa ndopakaudzwa kuti mukadzi womuridzi wakashina naye ndiye akakugadzira nokuti hauna kuzadzikisa zvawakamupromisa. Apo murume uyu akashina nevadzimai vevaridzi vakawanda 4 mazita ari kutaurwa. Saka Sabhuku oita sei? Timekumhanya nemuchimuti ndiri kushevedzera kuti izvo pana amai vane mwanasikana akaroorwa ndokubvisirwa mari, but mabvisiro akaitwa mwana uyu mari andirika. Nyaya ndiri kutaura iyi iri kubhindura zvakare. Right. Mwanakomana akasvika pekuti mudzimai wake akuenda kunomutora, ndokutora mukadzi wake pano kuti akashandisirwa nzira yekukumbirwa, uye zvechechi yakapinda pakati zvikanzi vanofanira kuti vashati. Mudzimai ndokuenda kumba kwemurume, but nyaya iri kunetsa ndeyekuti izvo mazuva anogara mwanasikana uyu kumba kwake nemurume wake mashoma kudarika mazuva anogara kumba kwevabereki vake. Amai vane tsika yekuti izvo chavangofunga chiri nekuti amai ava vakanga vane umwe mwanasikana wavo vari vaviri nehwani mukomana nekubasa kwaari. Mwanasikana uyu mudiki akaroorwa, iko zvinozvi ndingangoti vese vakaroorwa vakambosara nehwani pakazoroorwa uyu, but wechituwo yakaroorwa zvakare kureva kuti vasara iwe pamba vega. Vanoti kana vakuda kuwachirwa vanototumira mari kumwanasikana wavo kuti hembe dzangu dzasviba dzoda kuwashwa, ndinoda kudzodzora dzimba dzangu, uya kuno kuti ite zvakare. Zvavanoda zvese vanoshevedza mwana wavo musikana kuti uya kuno ari kumurume. Mwanasikana akamwenzi ikuzotine rumwe basa panapa, ende mwanasikana haasi kugara nemurume wake varipo 2 vari kugara pamba pevabereki vemurume. Panotonzi panapa pane muroora, vamwene vanotogona kubuda pamba vachiti kumba kuriko kune munhu, nekuti muroora kana ari pamba atori mai vepamba. Saka iko zvinozvo vari kuti dzimwe dzenguva anogona kuenda achita 4 days 5 days asina kudzoka, akafonerwa achiti zvandikashedzwa namari risati akwanisa kuzvipedza, kana tazvipedza tinouya. Ende kuno kumba kunyange kuine basa ririko, mai vake kana vafona chete achingoisa foni pasi akutoudza murume kana vamwene kuti mama vandidana akutoenda. Saka vamwene nemurume vari kuchema vachiti izvo isusu takaroora isu hatizivi mhuri yezimbabwe kana tichinge taroora mwanasikana uyu ane kodzero yekutongwa kupi. Uyezve patinenge tichiramba kuti simbomira upedze basa achiti makutonditonga kudarika vabereki vavo, tiri kutonga munhu rekani tiri kushanda nenzira kuti takaroora munhu. Zviri kuitwa navamwene ava zvakanaka here naamai vemudzimai kutora mwana wavo nguva yavanoda iye akaroorwa? Isusu patinenge tichitimbomira kuenda mukadzi achichema achiti muri kwanisa kusateerera mai vangu vanova ndivo vamakaroorera, zvakanaka here? Tinofanira kuti tiite sei? Nekuti takatoroora izvo tichitora kuisa munhu pamba kunyange tisipo ndo mai, but mukadzi uyakwanisa kuenda nenguva dzaanoda. Uyezve havatombomiriri kuti kuno kwatina mari yebhazi, vanototumira mari yavo kuti mwana ngauwe, ende foshuwa achikwira bhazi achienda. Toita sei? Saka ari kunyunyuta ndiani? Kwakwasha kuti takaroora muroora wedu tinomuda. Avari kushevedzera kuti kuroora zviri kuti amwana wenyuka handitadzi kutuma mwana wangu nekuti akaroorwa. Zvese zvavari kuda kuita amai anogona kutoti pamwedzi 3 times kana kuti 4 times pamwedzi achienda. Dzimwe dzachina dzimwe nguva achisvika sanhasi kusora mangwana ari kunzi pane zvimwe zvakuda imimi achidanwa achienda. Tinotenda dai kuchipengeri mukati mekunetsa panguva ino yekuti izvo pane chikaitika chekuti kune mwanakomana akashayika anokwanisa kuti makore anokwana kuti aiwo 17 years dzokuberekwa ashayika kudaro ndokuita mazuva anokwana kuita 11 days mwanakomana ashayikwa atopedza kuvigwa, but pauno vanhu vachinotarisa kuguva kwachona kwakazoonekwa kuti guva iri rakatodhirikira zvokudzikira pasi zvokuratidza kuti hakusi kudhirikira, but pane mamwe mavhu abviswa ipapo. Vanhu vakataura nyaya yakaendeswa kunzi mambo ikanzi panofanira kutsvagwa vanhu masagwira aende kunovhara ipapo, but iko zvinozvi pane nyaya iri kunetsa kuti izvo kuna amai vakaenda pamba paamai vakafirwa vachiti izvo chakaitika zvekudowanika guva iri rine buri izvo chiratidza zvekuti mwana zvamakaviga paipe makaviga munhu asipo hapana munhu akafa, but ivo vaitomuona kuti mwana ari mukofini mwana aenda kunovigwa, but amai vari kutaura nyaya yekuti izvo mwana uyu haana kufa anofanira kunge aripo, but vakazokwanisa kuenda kunoudza mai vachiti izvo kana muchida kuona mwana wenyu nditeverei kana kuzuvana mune nguva ndiende kunokuratidzai pane mwana wenyu. Amai vemunzvimbo vari kuenda kuna amai vane mwana akashayika kuti kana muchida kuziva kuti zvandiri kutaura nechokwadi musi wamunenge mune nguva musina zvakawanda zvokuita ndinokumbira kuti mugoenda neni ndinokuratidzai pane mwana wenyu. Iye mwana akafa akatovigwa. Saka amai ava vane here basa ravanozikanwa vachiita munzvimbo? Aiwa, angori munhu ari munzvimbo haasi gudoburi haasi muprofita, but vakasvika ipa nguva yekutaura zvinhu zvachitaura nemurandakadzi uyu kwanzi vanoita rimwe simba rokutaura kuti munhu ane confidence nezvari kutaura ane zvinhu zvaari kuziva. Mwana wenyu chiratidzo chokuti makaona guva richitasenga rakadhirikira kana kuti mamwe mavhu akabva, mwana wenyu chiratidzo chokuti mwana wenyu haana kufa asi pane paari, but kana muine nguva itai kuti muzondiudza kuti mune nguva nhasi musina zvakawanda zvamuri kumhanyira ndiende nemi kunokuudzai pane mwana. Asi amai vari kutya vakakwanisa kuudzawo vakuru
vakuru vari kushemedzera kuti izvo tine kwatinogona kuendesa nyaya iyi amai vagodainwa kana vadanwa musaende mega muende muine vamwe muende kunoratidzwa kuti mwana uyu ari papi ende mwana wari kutaura ndeupi nekuti mwana uyu akavigwa pavanhu vese vakatarisa vachiona hama dzise dziri kuziva kuti mwana akafutsirwa. Munoti kudini ndechekupi chipinge dzwa nyaya naamai vekufirwa nemwana kuti pane munhu ari kuuya achiti mwana wenyu pane kwari. Izvo zvinotori nekaviri vachidzokera kuvakuru vachibvunza kuti nyaya itoita sei but vakuru vanenge vari kungotsika hapana kuda kusimudza musoro kuti nokuti vari kuti ivo pamushaenda kunoratidzwa munofanira kupiwa vamwe vakuru kana vamwe vanhu vamunoenda navo ipapo but panenge pari kuita sekunonzi vamwe vanhu vanopiwa mai vakuti endai navo munobatsirika vari kushayikwa havapo havasi kuwanika. Mwana akashayiwa yanga akura sei? Mwana mwanga ari kuma 17 years 17 years ari mukomana. Regai tinzwe kuti chekuchipinge chichafamba sei. Ufika vanenge vane chekuita pamufi saka mhepo dzakutosumuka kutori kukanganisa watori urwere watori pari kuti kudaro vakutoratidzika kuti pane zvimwe zvinhu zvakutoitika pavari zvine chekuita nokufa kwemufi zviri kunzi najustice vanoshandisa mwana vane mushonga ndosaka vachiramba vachimushedza kuti uya kumba. Yes. Saka vakamurodzerei kana vachida kumushandisa vakuwasha vota sei? Right, Mano Kanyemba tatenda nyahuma kuchidodo ndo mabasa acho zvakaitika ndakataura mwana webhodha nyamapanda hanovane 3 years dzekuberekwa akanga achienda panguva yevanhukadzi ari 3 years dzekuberekwa uyezve akaitwa mazamu makuru akanga atokura kutosika murandakadzi atiwe kuma 15-16 years akazokwanisa kuuya pano ari mukati mekuti iye akakwanisa kunongedzera vanhu vakanga vari mukati mekufa pakasvika vanokwanisa kuti vanhu vatanhatu vakakwanisa kusangana nerofu akazotorwa akauya mukati menzvimbo inoshedza kuti komandara mukati mekubatsirwa asi baba munini vake vanhu vantu vari mukati mekutaurwa kunzi iwo vakazofira baba vake vakaramba kuti mwana azobatsirwa mwana akazokwanisa kutotakurwa nehama dzemukadzi pamwe chete namai vachona asi pakashandirwa mwana uyu baba munini vachona vakazotanga kurwara nenjere vari mukati mekurwara nenjere vakaonekwa vachidhonza nyoka isina kuzoneka kwayakaendeswa ndokutakurwa nemudzimai wavo ndokuenda zvakare kwairapo mwana uyu kunova ndokumaranda kumandara pavakasvika ikoko vakabva varambirwa chikonzero nguva yakaenda munhu kunobatsira ikoko vakatsvaga vanhu vakawanda vaida kubatsira kuti ivo varwise munhu aibatsira novandiranga ari gurobora ndizvozvo baba munini ava baba ava pavakauya kwaibatsirwa vakauya nemudzimai akadhisapira zvokutiza kusiya murume ega zvakaita kuti murume asidzokera zvakare inzwai paiva murwi wezimbabwe ndaitaura nekuti mwana akabatsirwa akuenda panguva yevanhukadzi zvanga zvadarika zvokunongedzera vanhu zvanga zvadarika akasvirwa mazamu kusvika achibuda ropa mukaka pamwe chete nemvura ave right akazoenda kumba musi wefenzi yapera akudzokera kumba apo baba munini vaifamba vakatakura zvinenge zvikari zvinenge zvimbiya zvine machira nemishonga mukati vachifamba nazvo pakaenda mwana kumba mukumakepi kunyamapanda mwana vadzika bhazi achifamba kuenda pakaita vanhu vakawanda vaita mwana uya vamwe vaifambira kure naye nekuda kufamba kwemashoko vamwe ndo vaimhanya chinzwa kuti zvinhu zvakadarika vachitonomubata kunomupundikira zvanaka watova bhoo kurwara kwapera chi vachitamba naye nditika baba munini ndokuzvinzwa ndokuti rega ndiende kumwana ndinoona mwana ndobva vamhanyira mwana vachimhanyira mwana uya wega baba munini vachingombundikira mwana izvo zvendine mashoko andinawo mukomakebhi anorwadza hatizivi kuti chichiri kuitika baba munini vachingopedza kumbundikira mwana ndokubva vaita bofu havachaona kurwara kwese kwavari kuita zvinoziva kuti zvekuvharirwa mumba baba munini vaya futi kurwara pavakangomhanya chino chimhanyira mwana aitozama kuvatizawo nekuti zvavari ivo vanoratidza kuti munhu asisina kurongeka ari kurwara nenjere mwana aida kutiza paipa iwo munhu mukuru akwanisa kumhanya ndosvika ndokumubata ndokumupundikira ndokuti vakumutsoda iye mwanangu wauya iye wati but zvokuita zve zvakanyanyisa kuratidza kuti munhu ari kurwara but vachibva ipapo vakatozoneka kuti havachaone vakatozotora zvokutobatwa kutoendeswa kumba iko zvinozova kutogara vari mumba mukadzi wavo zvakare kubva zvakadhisa paipape akaenda kumba ndokutora hembe dzake ndokubva arova pasi ari kutsvagwa kumba kwaakaberekwa haasi kuwanika izvezvo vari pamba vakungotorwa nedzimwe hama vachichengetwa nehama but vakurwara nenjere kurwara nenjere kwacho nekuti zvakare iko zvinozvona ibofu mwanasikana angachibatsirwa kuno kumandara akunzwa sei pamatambudziko ese anganawo isati uri bhondu kusaka akatozodzokerwa kuti paakatosvika achidombundikirwa nababa munini vari kurwara nenjere ava vachibva vaita bofu kwaitori kudzokera kumba kuti iko zvinozvo mwana akaiti akudzokera kumba but baba munini ava vakabva vaita sei vakabva vaita bofu kuve ukama vari kuti kudini vadini kokufamba nabamunini kuti vaende kunobatsirwa uko kwakabatsirwa mwanasikana uyu ndo patisikazivi kuti sei vasiri kufamba nekuti baba munini ava pakabuda chirongwa chekutanga chainzi iwo baba munini pavakanzi izvo naamai ava mwana wenyu ari kurwara
vairamba kuuya pamba. Ndizvozvo. Mwana pakanzi arikuda kunobatsirwa achienda kumba kwagodobori, baba munene vakaramba kuti aende. Mwana akatozoendeswa zvenharo. Aendeswa zvenharo pabuda mashoko zvakare kuti baba vemwana uyu ndivo vakakonzeresa nokuti vakaenda kunorumba kuMozambique vachirumba nezita remwana. Vaida kuti mwana panenge achirwara njere, ivo baba basa ravo rinenge chishanda. Kusvika baba munene vanonzi ndivo vakasiyirwa mazangwatira ugodobori uya uyu vachinzi ndivo vatori nazvo. Iko zvose ndo vakurwara nenjere. Nhasi muno kuramba kwavaita, mwana ari kudzoka kwavabatsirwa, vachingosvika kumbundikira mwana vaiye bofu. Hey! Ya, murume wekuchiredzi wekuvhiringwa uyo ndokugona vanoshereketa nevakadzi vevaridzi. Dai zvikaramba zvamuchose Sabhuku ngasiye zvakadaro, nekuti akabatsira murume uyo mangwana achasvinirwawo mudzimai wake. Ndinonzi Rashmo Toronga, baba vatrainesi muzezuru webocha Marange. Ndiri kunoku kumuchisi village pamumango. Namba dzagogo vekunobatsira kuzvombere kana kuti kucholochi kumondoro. Right, pane vari kukumbira namba icho kwadi muri yeZimbabwe. Namba dzedu dzinoti izvo 0781 150 770 0781 150 770 0781 150 770. Ndofunga ndidzo namba dzambuya vakabatsira pamondoro. chimuti zvazvinhu Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe nekachida kundibata munondibata panamba dzangu dzinoti 0771 545 025. Rega nditaure ndichiti vanga vachifamba neteleso yangu, vanga vari mukati mekusaiziva vari mukati mekufamba neteleso yangu, yanga iri nyaya yekuti izvo teleso yangu ine zvakaitika pairi chiri mukati mekugadzirwa, but munofamba nenhamba yangu yebhadhi inoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndisati ndaenda mukoma KB sorry, ndanga ndakangarwa ndine chiziso chandinacho panapa chemurume kana kuti munhu anonzi Tatenda Brenda Madzinga. Akarasa muna December driver's license yake ine defensive nemapapers nemakadzi ekubank kusanganisira mari inodarika 100 US iri mukati imomo. But munhu ari kutaura iye achiti ndinazvo izvo. Saka iwe Brenda Tatenda Madzinga, kana uchitenzwa ndinogona kukupa nhamba yemunhu ane zvinhu izvi, usvika ipapo mobva mataurirana, nokuti driver's license defensive yacho zvakakosha, zvinhu zvinogara nemunhu, nokuti izvozvo zvimwe dzenguva muri kuchaira musina, musa munosangana nemapurisa munobva masungwa asi muine zvinhu zvenyu zvakarasika. But ariko munhu akazvinonga ende anazvo, enda mubvunzo kuti unamada kereke ipi inoita kuti uchengete zvinhu zvinamari yakadaro. Zvakakosha zvakarongeka izvo. Saka Tatenda Brenda Madzinga tinotibate panhamba dzangu tikusvitse pane munhu ane zvinhu izvi. Dai taita vanhu vene mwoyo yakadaro vakawanda munyika ino. Icho kwadi mukoma KB unonhonga maparticulars kusanganisa mari. Ibva December kusvika izvozvi January disease. Munhu anogara padhuze vakatombosvika vakati ndizva bhururo angu akabvanze nanoshedza bhururo kwauya nanhasi bhururo asati auya, kureva kuti pane zvanga zvakuda kuitika. Asi achida kabata achingoti uya nenyaya yemari ndinoziva kuti hazvisvike. Kana uchizvinzwa uya tikuratidze